Masira same Zimbabwe togashira muchirongwa chenyu chamasecret namaconfessions tadzoka zvakare nenyaya dzenyu. Zora nhasi tine nyaya yamama vakapinda muguva vachiitira kuti murume wavaida anova iye bamunini vavo avade vadanane. Nyaya yachona inoti vhundutse, ndoda kuti vazhinji venyu muteerere munzwe zviri kuitika muupenyu. Tisati tapinda munyaya iyoyo, kune vanhu vanotumira maaudio. Unoona munhu anotumira audio ye1 hour achitirondedzera nyaya yake. Pana typewriter anotaipa, otaipa munhu opedza usiku hwake hwose achitaipa, then mangwana makuseni tapedza kuposta munhu okudza kuti delete the story. We are not going to operate like that. If you don't want your story to be aired, don't send it, please. So hatisipa kuita mahumbwe, anditi hatisipa mahumbwe panapa. In as much as ndiri munhu anofara zvekusmaira nekufara nevanhu, I'm not a stupid person. Okay? Sandijairira. Vatete, ndakatadzira pasi nedenga ndikaputsa musha wamainini vangu. Imagine mukadzi ari ine mid 40s achirara pamusoro peguva pakati pausiku. Munoziva kuti whenever I think of the things I've done, ndinonzwa kunyara chaiko. I'm not proud of it. Nhasi ndinoda kutaura nyaya yangu. Ndinoziva kuti ichabetsera kubvura vatendi masiso. Ndinoda kuti muzive kuti kunze uku kwakaoma. Hongu ndakapinda muguva ndikarara usiku hwese imomo, and my mission yainge iri yekuti bamunini vandide. Bamunini vaive vadoko kwandiri nemakore akati kuti. But yes, I did it. And zvakare, when I look back, I see how stupid I was. But regai nditange kwakatangira nyaya. Murume wangu akashaika mushure mekunge aita accident achibva kubasa. And I think from this day I stopped kuva munhu anonzwira vamwe tsitsi. Ndaiti ndikanzwa kuti ningashaika, ndaiti echa zvaiwanangwarati vakaura. Maifunga kuti venyu havafe. Ndiko kwakava kufunga kwangu. Ndakaona sekuti nyika haisi nzvimbo iri kind, and I also need to behave in a rough manner, otherwise vana vaizokura vachitambura. A few months after murume wangu ashaika, bamunini vanova vaitevera murume wangu kechitatu, I mean to say between murume wangu nabamunini painge paine vanhu vaviri kozouya bamunini vakatanga kuratidza interests mandiri. Pekutanga ndaiti vanopenga here, chanana ichochi ndaizochiiti sei. Asi zvimwe zvandisina kududza ndezvekuti bamunini had recently gotten married, and mhuri yekwandainge ndakarorwa ndeyaiikoshesa kuenda kumusha every holiday. Regai bamunini ndivati Richard and his wife Memory vakanga vari couple diki, and they looked happy. Asi ever since my husband had died, I started hating married people. Umwe musi ndakasara nabamunini mukitchen ndichibika. At this time ndainge ndisati ndaita figure out my life. I was not working, and yainge iri holiday yaApril, saka ndainge ndaendesa vana kumusha. Bamunini Richard vakangoti one day is one day. Chivakashure chese ichi. Ndakamutarisa neziso rine ukasha ndikati ndikwanire uri chanana. After holiday ndakadzokera nevana kutown kuchikoro. Bamunini vainge vachata wedding of the year. Makore acho michato yaibuda mumagazini vachiratidza chato yainge yakanaka. Right tete? Richard, at this point bamunini vainge vari aircraft engineer, saka ndivo vaya vanoona kuti ndege dzamhara, vanopa go ahead kuti ndege ngaimhare kana kuti ngaisimuke. Ainge agraduata 3 years before this time, and ainge achishanda basa rake rakanaka imo muno muZimbabwe. Ndakadzokera kumba nevana. Vamwe nevangu vainge vakaendesa vana vavo kuchikoro. Murume wangu ari mupenyu, tairarama upenyu hwakanaka. Aishanda one of the biggest mines munyika. Muri iyi yese yainge iri yemagraduate. I want you to have an understanding of this family. Makore akapindana. Richard akabuda muguta reHarare. Awana a great opportunity yekunoshanda kuOR Tambo. Inini mari nainge ndinayo, cause mari yekubasa yaABE yainge yaprosesewa ikabuda. Tainge tine imba yedu, zvese zvainge zvakaringana, and life was great. After bamunini vawana basa kuSouth Africa, takava nokufara kuti aiwa, he was doing great, and iniwo ndainge ndazviudza kuti handizoroorwe, ende vamwe nevangu zvese natezvara vainge vachindida, saka handina kumbobvira ndaita pfungwa yekuda kuroorwa. 4 years later, chero mari yakange yava shoma, handinawo kuda kuita pfungwa dzekuda kuinvesta mari. Vana vaikurawo, hembe dzaidawo kuupgradewa, vakati vana vacho they outgrow their clothes as fast as possible.
I spoke to Bamnini vakati vaizondikwidza ndege ndoenda kuJoni ndonoti vonotengera vana vamukoma wavo mbatya. Vatete ndakakwira ndege ndakagashirwa naBamnini Richard. Aiwa ndakashamisika kuona Bamnini vachibuda mune ino mota mbishi. Kava nomufaro vakarova mota takananga kuWestcliff. This is the Beverly Hills of Joburg, a wealthy neighborhood. Kune dzimba dzema 17 to 60 million rand. The home of Four Seasons Hotel. Remember kuti ndiri kubva hangu from an average suburb in Harare. Takati tichisvika pamba gate rikavhurika. Paraivhurika zvishoma nezvishoma ndakaona rino zimba. Well manicured garden, swimming pool. Vatete, the yard was very big. I was blown away. Muromo wangu wakaramba wakashama. Iye Richard ainga simba atova nedumbu. Ganda rake rainge riri smooth richipenya zviya zvekuti unyatsoona kuti money is here. Ndakagashirwa nomufaro namainini. At this time ndakafungawo kuti ngadei murume wangu ari mupenyu pamwe aizowanawo basa rakanaka kuJoni saBamnini. Vatete, maneighbors aBamnini vainge vari varungu. Mudriveway mainge makapaka luxurious cars. Mainini vaifamba nePorsche. Zvairatidza kuti Bamnini vainge vakarova jackpot. Basa ravo vaisabvumira kushanda long hours kozi ndege dzingadonha. Vatete, ndakapuwa guest bedroom yekurara waingova hungaingai. Iro denga racho rainge riri mudenga. The guest bedroom had an in-suite. The house was big. After kudya kwamanheru ndakanorara, pfungwa dzangu dzaipishana kuti inga upenyu hunochinja. Mati ndiRichard wedu chaiye. The following morning ndakanzi ndaizoenda kumall ndonotengera vana mbatya dzekupfeka. Mainini was a chartered accountant, saka she was going kubasa. So ndakanzi ndaizopuwa driver aizonondisiya kumall. Vakati ndipinde mumashops akaita sana Woolworths, Cotton On, ndichingodaro nditenge mbatya dzevana dzakati simbei. Ndaive ndanzi ndinyore list, vakabva vandipa card vakati nditenge zvese, painge pasina limit. Nombotanga uchizeza, asi Richard akafona akati zvii zvasara maiguru. Ndikati regai ndigonwa zvekuita tava kumusha, asi vakati bodo vana vemukomana wangu vaisazoshiya zvekupfeka as long as he is alive. Ndainge ndanyora asi ndakatenga zvese kwakudzoka kumba. A few days later ndakadzokera hangu kuHarare ende vana vakava nomufaro mukuru. But my visit ignited something in me. What if I could fall in love naRichard? After all, vainge vasina mbereko. I don't think Mainini was making Richard happy. Pfungwa iyi yakapfunya rusero mupfungwa dzangu. I had to make a plan. Richard vainge vakagara mupfu and I was going to benefit and my children were not going to be hungry again. Ndakatanga kufambidzana nevasikana vaya vane life dziri dodgy. Ndichida kunzwa kuti vaiita sei to get whatever they wanted in life. Ndipo pandakanzwa kuti kwaiva neng'anga yekuti chingava chii chaungada vaigona kuzviita. The obsession with Richard grew. I could dream about him and imagine how my life would change kana taakudanana. December holiday yakasvika and taizoenda kumusha tonosangana. Nguva yose ndaitya kuenda kun'anga. Christmas yakasvika, Bamnini vakauya nemudzimai wavo nemamwe masibling ese. Inini at this point ndainge ndisisina chimwe chandaifunga besides kudana naRichard. Mongozivawo kumusha ndakatanga kuronga nzendo ndokumbira Bamnini kuti vaende neni. Asi Bamnini vainge vasacharatidza interest iya yavainge vanayo before. Ndaitobotamba navo chiramo asi vaingoti maiguru muri amai vedu. I had to act before vadzokera kubasa. Ndakadzoka kuHarare. This time I'd made up my mind. Chaiuya chaizoona ini. Ng'anga yainge yati ndiwe nechipfeko chemukati chaRichard. After ndafona ndakavaudza kuti now I'm ready to do this because I wanted him so badly. Sekuru vaya vakandigadzirira. Tikamirira kukadoka, tikananga kumbudzi kumakuva. Pane voice rinenge richikuzevezera. Asi ndainge ndiri ignore. Hana yangu yairova. Ndainge ndanzi taizoita zvinhu izvi kuti number 1 Richard ndimuite bind neni kuti andide zviya zvakanyanya. Number 2 kuti ndive irresistible and attractive kuna Richard. The spirit yemunhu akafa uyu ndiyo yaizoita kuti ndive desirable. Vazhinji mungabvunza kuti waisatya here? Kutya ndaitya, asi mufaro waizouya mangwanani. Ndichireva kuti zvaiva nani kuti ndisafe for one night kumakuva, asi
zvaizobhadhara in the end. Mainini what was special about ye? Koini murume wangu ainge angofa one. Kurambiwa at least kuri nani munhu ari mupenyu kwaisazorwadza. Takafamba kwakusvika paguva riya. Sekuru ndivo vainge vaita identify guva racho. Ndakanzi ndikurure mbatya dzangu ndisare ndiri musho ndinorara usiku hwese kusvika mambakwedza. Sekuru vakaita chivanhu chacho. This was not just a basic ritual vatete. People who do these things are deep into it. Yainge isiri nguva yekusekenyeka okutamba, painge paine imwe presence isina kujairika. Sekuru vakati vaizodzoka vonditora kana nguva yakwana mambakwedza. Vatete, if you want your things to succeed, you have to follow instructions. On this particular night, it was so cloudy. Zviya zvekuradza kuti makore ainge akasvibira kuchivaima meni. Sekuru vakabva vaenda, ndikasara ndakarara. Ndaita kunge munhu akarara, asi ndakasvinura. I was aware of the environment around me, and yet ndainge ndisina simba rekumuka. Ndambotaura kuti meni yaita ichivaima. Imagine apa ndakarara pamusoro peguva. Ndiri musho, munoziva kuti kune vanhu vasina fiye vanogona kugurira nemumakuva. Ko kana vaizodarika vakandiona, oro kana sekuru vaizokoshewa kuzonditora kugoedza, ndaizonzi ndabatwa kumakuva ndigotorwa mavhidhiyo. Kuma 3 AM vakauya sekuru vakanditora. Ndakabva ndanyatsomuka at this time. Chiya chinotya chainge chisisipo. I was ready. Chinouya chaizoona inini. Ndakatopedzisirwa mishonga kwakuenda kumusha. Tete kisimusi ndakanoita ndichiona kuti bamunini vainge voita kunge kakiteni kari murudo. Vainge vanyorova. Vava kunditarisa nerimwe ziso. Hazvina kumbondinetsa kubva apa. Bamunini vainge vaitwa kufukidzwa neziso rerudo. Ndakadzokera kumba nevana, asi bamunini vakanga vogara vofona zuva nezuva. Rudo rwacho rwaisavanzika. Pasina nguva ngani munhu ainge odzoka kuHarare every weekend. Takava solo namutsai. Takava zvakare the talk of the family. Mainini vainge vasachaonekwe semunhu. Iko kwakava kupera kwemuchato wamainini. Vana takaendesa kuboarding. Ini ndikamuva in nabamunini kuJoburg. Vakataura vanhu vemufamily vakataura, asi vainzwikwa nani. Iniwo ndainge ndisina ganda kumeso kana kukendenga. Makore akapinda navatete, asi zvinhu zvemushonga soka. One day ndakati ndakarara, murume iye Ben 10 ari kubasa usiku. Ndakamuka pakati peusiku, ndikaona munhu akamira mubedroom. Ainge apinda sei, hana chaakataura, akabuda akaenda. Kubva ipapo ndiko kwakava kutanga kwekuexpire kwemishonga yangu. Ndainge ndisisina rugare. Hongu ndainge ndatora murume wamainini. Ndainge ndogara muupfu. Ndainge ndogara ndiri mundege ndichienda on international trips with my kids. Vana vangu vaichengetwa zvakanaka, but kubva apa ndakatanga kushaya peace. My in-laws had confronted me, but zvainge zvashaya basa. Vatete, from the day I saw a man in my bedroom, Richard akapepuka. Akatanga kundinyima makadzi ake. Akatanga kuti I miss my wife. Chinhu chiduku duku would be a trigger. He started to be violent. Iniwo ndainge ndorota zvinotyisa zvemakuva. One day, I couldn't take it anymore. I packed my bags and went back to my house. At this point, I felt so empty. My spirit had a longing for God. I felt kuti ndainge ndakasviba. I had so much regret, and the regret was too much. Ndakatsvaka church, ndikatangawo kunamata. Machurch 2 or 3, asi kwainge kusina shoko raindipedza nyota. Ndakazowana kwandiri nawo. Ndakareurura ndikanamatirwa. It took some time. Madhimoni aibuda pandiri. Because ndainge ndaenda kunokweva mweya yetsvina kumakuva. Asi with time zvakapera. Ndinozvishora vatete. Asi ndinotenda Mwari vakandiburitsa mumishonga nemweya yetsvina. The love of money, the spirit of jealousy and bitterness had overtaken me. But nhasi ndipo pandiri. Asi ndinozvishora. Bamunini vakazobudawo muAfrica. Vana vamukoma wavo vachiri kuchengeta. Asi ini navo we don't talk. Iyo ndiyo nyaya yangu. Tinokutendai haidi nekutora nguva yenyu kuti munyore nyaya muchidurura moyo wenyu. Pamadzimai akaterera handiti hanzi zviwira vanhu kana zvakatovira zvakatodarika
zvezvododa kuwira mwana otevera. Saka tukuti no one is safe to go for an hour without prayer. Let's learn to pray without ceasing, because ndozvinhu zviri kuitika izvi. Unotoona kuti munhu dzimwe nguva anenge angobatwa nemweya womusunda kuti ange achiita zvakashata. I hope we learned something from this. I hope we're also going to improve our relationship with God. Tive vanhu vanogara vachinamata nguva dzose. Alright, regai tipinde munyaya inotevera. Makadi tete. I married my wife 10 years back. She was 21 years and already HIV positive. Inini, I was 27, HIV negative. I love my wife unconditionally. Then we made a beautiful family with our 2 daughters. We were a happy family till my mother-in-law interfered in our marriage. Tete, I took care of my wife, reminding her to take her medicine every day because of love. My mother-in-law came marriage medu vakatanga kumfurira kuti asiyana neni because ndakamenisa kuchikoro. She ane ma certificates now, starting to get zvimari. Then one day takanetsana, I came from work, find out mumba muri ground atora zvese. Ipapo I didn't mind. After a month ndakabvuta phone yake, went to a chat na mother-in-law to find out kuti they planned all they did. Ambuya vachiudza mukadzi wangu asiyana neni ndiri rombe, vochinja vana vedu ma surname to their surname. Now I don't know what to do. Vanhu vaya vatanga. Like we always talk about toxic mothers here. Yo, but this one is horrible. Like, how do you do this? Mwana wako anororwa at 21. Handizivi kuti amai dambudziko ravo chii, because at 21 anga atova HIV positive. Akasangana na brother who did not judge her. But munakati, somebody was willing to sacrifice his life. Imagine, he's negative. Akati ndokuda wakadaro. Akamaendesa kuchikoro, akaita zvese. But only to be paid like this. Aiwa. Panyika pane vanhu vakaipa fana. Amai handizivi hangu kuti zvinofambiswa sei, nekuti pane tsika dzechivanhu nechichi, but munhu akadai anoda kukonfrontiwa. Kutoti mugare pasi dare, mugare pasi, handiti makaroora, motogara pasi nedare nemunyai, mototi amai izvi ndizvo zvamakaita izvi, ko zviri kunyatsofamba sei? Handiti. Because hatiiti zvakadai, hakuna vana mai vanoita zvakadai. This is so bad. Alright, regai tipinde munyaya inotevera. Makadi tete verengayo nyaya yangu. I'm married, but here comes trouble. Kuroorwa kwandakaita, I was lying kuti ndine nhumbu, then ndakaroorwa ndikachata. And also nyaya yazonetsa, ndakati nhumbu yabva, but habi nehama yavo havasi kuzvitambira. Now vamwene vari kunetsera kuona ropa rangu rekumwedzi. Handizivi kuti vari kuda rei. Izvezvi hatisi kutotaudzana nekuda kweropa ravari kuda. Nhai ndodiniwo, ndanetseka. Alright, idini hangu guys, handidi kunyepera. Aiwa, ngatirege kutaudzana. Hoda ropa vanoridi. Hai ndakakanganisa, akanyepa kati ndine nhumbu hake. Akanyepa. Kwewo saka ropa vanoridi. What does she want to do with the blood? Kanti muri vanhu vakaita sei? Kanti people, you don't know how to mind your own business. Uya akutogara nemurume wake. Ndingadai kwakurunzi murume ndiye ari kuti ndoda ropa, kana kuti murume ari kuti ndoda kuona makadzi ekuchipatara pawakabva nhumbu, you know. Kwete ropa rekuba periods. Saka ndakabvunza kuti ropa racho vanoda kuona paizvo, varoda kuriona papendi. Saka havasi kutaudzana. Handizivi kuti ivi munoadvisa munhu kuti kudii. Ndoziva kuti in most cases no African tradition tichingoti kana waroorwa zvadova muranda mhuri iyoyo, itai yadzimai. Apa kuri kutonhora imi. Nengu adova muranda kawemhuri yawarogwa. Zvikaikurura bhurugwa wokurura, zvikaijabha wojabha, koimira musoro uri pasi makumbo ari mudenga woita, hapana kana maboundaries. There are certain things that we must also learn to say no to. It's okay, ngatirege kutaudzana. Kondofa hereni. Ndivo vakabata rechigubhu cheoxygen chako. Aiwa guys, handizivi hangu kuti maybe mungati ndiri kumuadvisa zvinhu zviri wrong. But this is so personal. Why would she want your paint rine ropa? Vanoridii? Amen. Alright, tipinde munyaya inotevera. How are you Tete? I was so blessed by the testimony yamother vakanamatira baby akanzi ane Down syndrome, but God worked a miracle in her life. Chokwadi, kudenga kuna Mwari vanonzwa minamato yevanorevesa pamberi pake. Nyangu yakatanga ndaroorwa, ndakachata 2008. Zvinhu zvanga zvakaoma gore iroro munoriziva, gore renzara. Apa tanga tisina mari tichida kuchata. Murume wangu akapiwa instruction naMwari kuti kamari kataiva nako ape hama yake pastor who was building a school kumusha. I can't explain Tete kuti zvinhu zvakafamba sei, but people pitched in and we had a wedding and it was a success. Tachata kudaro, ndakanosiwa kumba kwemurume, but the next day
ndakarwara kunge ndichafa. Nanhasi I don't know what happened or what was the cause, but ndakaita some time ndichirwara and it took time to recover. Ndairutsa, kuchaya, kupindwa nechando, zvakawanda zvisinganzwisisiki. I got pregnant the next year and we were so happy. Ndakawana basa kune imwe NGO and the pay was good, but it was a 3-month contract. One morning on my way to work, I arrived in town. Pataikwirira staff bus, panga pane gumbo remombe hufu rakamonerwa nezvima nemachira. Vanhu vaitomira vachitarisa, chaityisa apa iri gumbo reblack. The funny thing was ndipo paimirira bhazi redu every day. So kupinda mukombi taitojamba chinhu ichocho. Ndakajambawo sevamwe tikaenda kubasa. Same week, one night, I dreamed a loved one was leaving me and I was crying kutosaenda. There was no face, but just a presence of a beloved person I loved very much. Ndakamuka tete, and it was my last day for the contract to end. Ndikaenda kubasa. Later in the day, I realized that the baby was not kicking. I felt something was wrong, a motherly instinct. I went to the doctor. The next day, they confirmed my daughter had no heartbeat. I was 8 months pregnant then. I was devastated, but went on to be induced to deliver the baby. Besides physical pain, I also had an emotional pain. And in hospital, hamuna kids kugara, but God is faithful. Mwana pakangobuda, I saw a bright light in the delivery room, and I suddenly felt so comforted. Now I know that it was the Holy Spirit comforting me, giving me peace that surpasses all understanding. That same year, 2010, I got pregnant again. I was 3 months pregnant when I was coming from the shops, and I almost stepped on a small bundle of twigs tied with red black cloths and zvimwe zvinhu zvisinganzwisisiki. I knew kuti mushonga, but ndakajamba. Ndisati ndatsika. The funny thing is I had just walked the same path on my way to the shop. Now pakudzoka ndosangana nazvo. Within a week, ndakaita miscarriage. I was hurt, but the peace was still there, and God carried me through. One day at the end of the year, we went kugomo kunonamata nema elders ekuchurch kwedu. We went for the sole purpose of praying for our church, but my husband said, let's just go nevamwe. Ndakabva ndanamatirwa, and prophecy said I would be a baby boy. I asked God ndadzokera kumba kuti ndoita sei, because I had now developed a terrible back pain. Musana wairwadza iwo pasina kana basa randaita. One day, after a few weeks, I went to a friend's house for prayers. While praying, ndakanzwa chinhu chakandifamba muzasi memusana chainyerekedza tete. Musana wakabva wati zii. I was miraculously healed. Hapana kupera time, I got pregnant and I gave birth to a baby boy. I now have 3 beautiful children, and I want to encourage others kuti tarisa kuna Mwari. Nothing is impossible with God. Kumwe kwatinotsvaka rubatsiro, Mwari havafari nazvo. He is a jealous God and wants us to trust him and him alone. I was given advice, of course, kuti chimbofamba when I had stillbirth, but my husband said, anopa vana ndiMwari, tinomirira nguva yavo. And indeed, he was and always is faithful. What a touching testimony. Pane pamatonyora kuti mu ward mwana panga asina heartbeat, pamati makaona a bright light mu ward. So I assumed kuti maybe manesi anga ari happy because mwana akararama. But like from what I don't know kuti ndanyatsobata zvakanaka, since mwana anga asina heartbeat saka zvotoreva kuti akashaya here kana kuti mwana akararama. Ipapo ndo pandangosara ndisiri kunyatsonzwisisa, papaita chirungu chandisina kuisa, but ndatosmaila ndichifunga kuti mwana akadi akararama, but mupfungwa yendudza kuti aiwa mwana hana kurarama, handichazivi manje. But anyway, but I just love what you said. And from the way you wrote, I can see that you are a devoted Christian. You are somebody who understands God and how he works. Mwari havadi zvekubatsigwa. Zvezvekuti ndashayiwa mbereko saka takutomhanya takunochekwa izvo tamhanya toenda kutoma muchiitei. There are certain things that are divine possible. You understand me? Zvinhu zvinoitwa nemweya mutsvene zvausingagoni kuzviitira iwe semunhu. Iwe will play your part, do the human part, and God will do his divine part. And mwana is a gift that comes from God. Kana muchishayiwa mbereko, there's nothing that you can do zvekuti ungamhanya uendeko woguma wachekwa wadi waberekeswa zvinhu wadi muchimanya up and down like a headless chicken muchitsvaka mbereko. Handisi kuti akusha kutsvaka mbereko kakaipa, asi ndiri kungoti let's wait upon the Lord. And I know kuti vazhinji chaiko hamoti kubodo zvinhu zvaMwari zviri slow, toda kuzviitira. Pamunozviitira papo ndo pamunozoguma mapinda matrouble. Right. Regai tifere ngenyaya yekupedzera. Hai Tete Glory makasimba here. Ndapotora kwamuri, ndiri kutsvaka rubetsero kubva kwamuri nevateereri. Ndinonzi
ndiri kugara kuCape Town, ndiko kwandiri izvezvi. Nyaya yangu yakamira yakadai. Ndine mukomana wandakafambidzana naye last year October. Mukufambidzana kwedu tainzwanana hedu kusvika pazvakazofamba zvakashata muna April. Ndikabata pamberi pake ndine makore 23. Ndakaita pamberi, vabereki vake vakandiramba kuti ndigarisane naye semurume nemukadzi. Handina chandakavatadzira. Vandiramba kudaro, handina kuda kumanikidza kana naiye wacho kuti nditore tigare tose. Ndakabva ndasiyana nazvo. Ndikabva ndamupawo nguva nekufamba kwenguva, pamwe achazogara pasi ofunga zvakanaka ozonditora, asi hapana kana akandisimudzira musoro kuvanhu vekufamily kwavo. Sezvose vachiziva nyaya yangu, vaitoti bvisa mimba yacho kana zvichiita nekuti mwana wedu haana chaanokwanisa kukupa. Ndikachuza hangu kuchengeta nhumbu yangu. Ndakaona kubvisa isiri solution. Ndikangoti regai ndichengete mwana, munhu anozvara okura mangwana totumawo. Kubasa kwangu ndaishanda murestaurant kubva posaba kuti ndibatsirike kubhadhara mabills angu nechikafu sezvo iye aisandibatsira. Saka ndakazobvawo pandaigara pachiroja ndikaenda kufriend yangu kuti zvinditirewo mberi pakushanda nekuda kwepamberi pari kundirwasa senhumbu yekutanga. Imwe nyaya, kubva pose apa handinambobvera ndaenda kusikana kana kupi kuti ndiongorere kuti mwana akamira sei mudumbu. Ndiri kungorarama kuno kuzvipatara havasi kuatenda maforeigners tete nokumbirawo kubatsirwa nemari yekuuya kumusha. Uye kana pane anoda kuchengetwa pamba pake ndikwanisewo kuwana kwekusvikira, nekuti vabereki vangu vari kutadza kunzwisisa. Munoziva kana waresva semwana, vakandirama kuti pamba pangu haupatsiki nemwana wemusango, but handina option. Ndakutsvawo pekuti ndiwane pekugara. Uye kana kune vane mabasa, handicharutsa hangu chero basa ndiwane kunganza mari yekuti ndikwanisewo kutenga zvandichazodawo pamwana kana ndabatsirwa. Nekuti friend yangu iri kutokwirawo kuuya kuZimbabwe next weekend. Saka ndenge ndisinawo anokwanisa kundijega. Ndosaka ndiri kudawo kuuya kumusha, nekuti kwekuenda handina. Ndinotenda kune vachandinzwawo nekuimba kuti muchandibatsirawo. Thank you. Right. She's 23. So she really needs a place to stay because my parents ati hauyi nepregnancy. Munoziva kuti zvakaoma kuita mubereki. Zvakaoma kuita mubereki because mwana wako zveshuwa anenge akudisappointa aita nhumbu. Womuti iwo pamba pangu hautsiki negora. Hai, zvinogarepi mwana? Zvakaoma. I know kuti culture yedu hatibvumi. And this thing it's a bit tricky because kana ukaita pregnancy yako isusu tikavanhu vari civil, like I'm one civil person, don't okay, it's okay. Mwana wangu ndokutora ndogara newe. But pane problem. I'm not judging. This is not the case with Heidi. But inyaya I'm going to bring back something that has happened before. Now matora mwana mogara naye. Mwana uyu, is she going to realize that what she did was wrong? And is she not going to repeat? I'm just thinking as a parent, what do you do in such a case? Mwana aita nhumbu, unomudzingereka kuti unomutora. Ukamutora ukati gara, wotenga mapampa woita zvose. Is she not going to be comfortable? Hapana chinohlisa, ano repeat. Kana kuti ava vakaita seava vanenge vadzingwa, they will learn the hard way. They won't repeat. I don't know. Then pane nyaya yekuti unconditional love. As a parent, as a mother, semunhu akaenda kuleba sha ungarege mwana achigara mustreet uchiti kwai wakamitiswa negora. So I'm just saying kuti as a parent, how would you handle a situation like this? Right. Kune avo vanokwanisa kubatsirawo Heidi, ndokumbirawo mubatsirewo. Inini hangu personally at this point ndiri pa minus chaipo. Life yangu is not happening at the moment. Inini hangu at a personal level. But mwana anenge achidawo pekugara kuti anoda musha wokuchengeta. Kana pane vari kunzvimbo dzakase vari out of the country vane misha yavoda kuchengetewa, please let me know tigone kumubatsira. Right. Guys, ndinokutenda nekona chirongwa kwamaita. Ndazama kuti tiite episode ino tikasike kuiuploada. Then toona kuti how does the day go, how will your response also go. Tokutenda nekona chirongwa kwamaita. Mwari akuitire zvakanaka. Ndatenda. Bye bye.